Makadi hama neshamwari muna Kristo. Ini ndinonzi Se Magaruwa. Nhasi ndauya nemavhesi emuBhaibheri anotikumikidza kuti tisatya, tisavhundutswa uye titsunge moyo. Ndatenda. Deuteronomy 31 verse 6 inoti iyo, simbai mutsunge moyo, musatya kana kuvhundutswa navo, nokuti Jehovha Mwari wako ndiye anoenda newe, haangakuregi, haangakusiye. Joshua 1 verse 9 inoti iyo, ko handina kukurayira here? Simba utsunge moyo, usatya kana kuvhundutswa, nokuti Jehovha Mwari wako unewe kwose kwaunoenda. Mapisarema 27 verse 1 inoti iyo, Jehovha ndiye chiedza changu nomuponesi wangu, ndingagotya aniko? Jehovha ndiye simba roupenyu hwangu, ndingagovhundutswa naaniko? Isaiah 41 verse 10 inoti iyo, usatya nokuti ndinewe, usavhunduka nokuti ndiri Mwari wako. Ndichakusimbisa, zvirokwazvo ndichakubatsira, zvirokwazvo ndichakutsigira noruoko rwangu rworudyi rune simba. Mateo 14 verse 26 kusvika pana 27 inoti iyo, zvino vadzidzi vakati vachimuona achifamba pamusoro pegungwa, vakamanikidzwa vachiti, madzimudzangara. Vakadanidzira nokutya. Pakarepo Jesu akataura navo akati, tsungai moyo, ndini, musatya. Mabasa avapostora chapter 4 verse 13 inoti iyo, zvino vakati vachiona kusatya kwaPetro naJohani, vachinzwisisa kuti vaiva vanhu vasina kudzidza, vasingazivi chinhu, vakashamiswa, vakaziva kuti vaiva naJesu. 2 Timothy verse 1 chapter 1 verse 7 inoti iyo, nokuti Mwari haana kutipa mweya wokutya, asi wesimba norudo nowazvokwadi. Haiwa, ndinotenda nekuteerera kwamaita mavhesi iwaya anotikumikidza isu kuti tisavhundutswa, tisachichidzirwa, uye titsunge moyo muna Kristo. Mwari vakuropafadzei, Mwari vave nemi. Ndini wenyu Se Magaruwa. Ndatenda.